Pane runyere kupe rwuri kufamba kuti Holy 10 akadyirwa mukadzi. Ai. Hello guys, how are you? Zita rangu ndonzi SGP kana kuti asekuru good picture. Yes, there is rumors that this raging iri kuitwa na Holy 10 kupenga kwari kuita kune chekuita nekuti vadzimai vake vakadyiwa. Pane ma speculations, aya ma allegations andiri kutaura nezvawaya. So far dzatanyatsoziva kuti chiri kuitika, but everything, the compass is pointing towards kuti mujaya anenge akadyirwa munda nembwa. A lot of people are saying in my comments, kana kuti mu comment section kuma platforms akawanda andaona kuti Holy 10 haizosvika apa chikamu chekudaro chekuti anosvika apa kutaura the first family achinyasa achidaro. After all zvaakanga achiitirwa, I don't know guys. Vamwe vari kuti mutoriro, vamwe vari kuti madrugs, vamwe vari kuti it is true. Regai mukomana ataure chokwadi, regai apedze shungu dzake. So Holy 10 hapana ma screenshots ari kubuda also pa WhatsApp. Holy 10 achitaura kuti mukadzi wake kuti peka mabhegi izvozvi tivasire imba yavo, peka mabhegi tibude atiende. So it seems like Holy 10 was staying in a house yaakanga akapiwa. So I think Holy 10 is no longer interested in staying in this house, or this house ine ma complications ainayo kana ma terms and conditions, and zvinhu zvinosuwisa because vanafanana na Holy 10 ndo vanhu vanenge vaitotasirwa nemageto itsi, vanenge vari ma role models, vanenge vari ma inspiration. Apa unenge uchitoti mujaya ane imba, mujaya ane motikari, mujaya ane zvese zvinhu zviri kufamba. Ini kana ndakura ndoda kuzoitawo hip hop, maybe ma grade 1 anenge achidaro, because zera rangu takagara tatozviona kuti this is fake, and we all know kuti this is fake. Music business is not a business at all. So guys, ma one kuside kwa Holy 10, I am telling you kuti azvina kumira mushe, and atizivi kuti zvichapera sei, and hazvitopere mushe because kudhisa first family, kutaura kuti ZANU-PF ndinoipedza. Hanzi na Holy 10 ndakapinda muZANU-PF from inside ndichida kuchenesa zita ra President Emerson Mnangagwa. Uda kurichenesa kupi? You are not even international. You are not recognized pano padhuze pa South Africa. You are not known anyway. Wakutamba nemuswa wasekuru ndo kutamba nemuswa wangu ko kutamba nemuswa wegudu. Azviitwe zvinhu zvakadai izvi. What's going on? Saka bling yese inenge ichitwa navakomana ndana mainini nai. Now it's making a lot of sense. Pandaimbonzwa zvichinzi vakomana ava pane zvinenge zvichiitika, vakomana vanenge vachiitiswa, I don't know, but enga ine mujaya ikai atadza iri kungonotaurirana nana Collins vacho vagara pasi vaita zvinhu zvavanoita. Pamakapanana zvinhu zvamakapanana takatisipo, we were not there, but now wauya pasocial media and you have the audacity of his been mentioning President Emerson Mnangagwa kuti uda kuchenesa zita rako, uda kuchenesa zita raMugabe. Your age, dude, are you serious? Like serious? How much were you given? What was the trade-off? What were you going to benefit in return? Anyway, Tiripapo, now we want to switch. The tables are turning. The tables are turning now. Vamwe vari kutaurawo kuti it is just another day, another Yui. This is just another drama, another super diversion. Yekuti maZimbabweans aregere kuconcentrate pane zviri kuvanetsa munyika. Votanga kudzingirirana nesocial media nezvinyaya zvakadai. Who remembers officer vaya vekumbobudikira vaya vachiti mukuru wemapurisa out of nowhere? He was behaving crazy like this. I think the Matrix here yawana basa up. I think Matrix must intervene and make sure vaisa mukomana wepakanaka. And then polisa waya futi akambobuda futi achidomoka. I think anofanira kutorwa kuti wese pakuti pakanaka. Now atichaziva kuti content creation
what is going on. What is going on in Zimbabwe? How come munhu anongomuka magumbeze asina anamborasa weti? Munhu anongomuka magumbeze asina anamborasa weti akutotanga kutaura zita rapresident. That is unacceptable. On top of that, unenge uri kuforefront, uri paspotlight, ndimi vanhu vacho vari kutopisa, vari kurespectwa. Then you have the audacity yekutaura zita rapresident. To me, it's a no. It's a no. It's a no. I think it is high time our officials in Zimbabwe need kunyatsoita tara when it comes kunyaya dzekuassociate nevanhu. Because I'm wondering, in the first place, how did he came to be so close with the presidents, with the first family? I'm just wondering now. How did he came to be so close? The other thing, people are also complaining with, iye munhu ane hama here mukomana ane hama here kana ndo vana vaye vekungoningirikina vaye vemusanganiswa. I don't know kuti chinonzi musanganiswa chii, but I think you hear what I'm trying to say. Because hakuna munhu ari kumudzora paari kuita mafirimu ake waya. People are just letting him do whatever he wants to do. And this time I'll be waiting. Ndakumirira ndeyatsoora kuti chii chaitika kumujaya. Ichangopera yakadaro here? Ndiyo sign here? Asi kuti this is the sign. Is this the sign yaitaurwa naComrade Geza kuti sign muchaiona? Mental breakdown. MuZimbabwe matotanga. Tatone crisis of mental breakdown. Today is only 10. Yesterday it was that officer. Previously it was Comrade Geza. Now we don't know what Geza was saying. Was he under the influence of Mtoriro? Or what? Because it's impossible. The probability is 0.0.99. Muchishoora tiri kuti azviko zvavari kwaitaura varubava. Kutanga pana Geza. Amen. Toenda pana officer hanzi mandizvidza. Toya pana mukomana. So guys, I don't know. Vamwe varoti woli uyo akadyirwa mukadzi. Akadyirwa mukadzi. So I don't know masoja akanga auya kuna Holy 10 kuti aida kumudi. Because ari kuclaima in the video kuti akatumirwa masoja amene vakomana. I don't. And which house is he going back to? Kwaari kuti ndikauya kumba kwangu ndikazodai. Akomana miswa yakomana. Akomana regerai. Saka munenge muchiti blinga nemotikari dze. Anyway, subscribe ka. Antu kutongoona kuti ndo kubasa. Kutokumbira wayo akusukuti manta. Ungosango subscribe ungosiyana nazvo. Utaenda kwa ruenda ameno zvazara zvichiitika. Zvinenge zvakwandiri nini nesubscribe yacho yaunokwanisira.